Madhona, ndapedza manje. Indei. Zvakanaka Adam Pace. Ngatisumuke eduka atiende. Mwari wachititira zvakanaka. Oo, oo. Ndizvozvo chaizvo. Ngatiende hedu. Ewewe Bridget, uroge madhoa. Wakandona 6 dzakwana chete unofiga dosa bude bafuti mumba kana kuvhurira wano. Oshomori chakandononoka kuya chete. Ngachirare ikweyo. Tikuda bazvokupindwa nawako mana. Ye muri kumboenda kupi kana ise kuru siku uno? Kwete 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 madzimai. Musadaidze Adam Pace kanisita rekuti sekuruka. Havasi sekuru ava. Munhu waMwari uyu. Madzibaba, asa muna kutaura na madzimai kana muchivataurira zviri kutaurwa nemweya. Arikuzviziva baba uyu. Ndakamunye baba. Anoshora bakani. Madzimai. Nyatsovhura inzive kamuterere seka zviri kutaurwa nemweya pano nhaika. Imi vacho madzimai mutori netsananguro dzamuinadzoka. Zvekuti muri kufanira kushandurwa zita renyu rikai. Monzi madzimai prostage. Nekuti mutoriwo panguva yakaoma kana imi vacho. Asi kana iri nhau yamadzibaba avakava. Garai matongoziva kakuti kubva nhasi unowu. Havasisiri sekuru kana kuti baba katsukunyaka. Kwete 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 taramba. Taramba masenemu anobva kuna Satani panyika inoka. Masenemu emudzimisi nasikirika. Kwete kwete taramba madzimai. Saka vakunza niko madzibaba. Gore rinoka. Tichadzidza zvakawanda chokwadi. Amai kusoredu izara takapuwa na mweya mutsveneka. Ini kandini maidhonaka. Mukuru wavo vese. Dekuru kwenye kuchuwandu waro yukoka. Dai wa watori wachi bishop. Nda uwe. Meni yoyo. Saka ama manja wa ndio Adam Pace wangu ka. Kuriwa kakuti ndio mtewe ziriwe izgika. Saka zirikuiti kakuna madzibaba Adam Pace ka. Dezo kuti wari kufanira kumona ndasadza woka musoro. Wozi chengeta kwe makore matatu. Uye wari kufanira kugara kwe makore matatu iwayo ka. Masinga sangane pa bota chero na nizu haki. Dendaza. Harisi raste lerora mru kuchawara na imbaba imi. Sekuru makuda kuita rasta at your age. Sekuru ashomole must come and hear this. Amusi makadzinono kerere mpanje dzamakuda kutanga kubhema maka sekuru kachembera kudaidzi. Imi madzimai imika. Musataura mashoko anokupesanisa ini mudzimu uno iramanzwa ka. Munotakurana nemhemerero tikakunzwira itsitsi imi. Girozi iri pano madzibaba ndeyehondoka. Saka dzikamai zvenyu manzwa ka. Munoziva here kuti inini maidhona pakasvika pandirika. Ndakaita makore manomwe ka. Ndisinga sangane nemunhu kadzi. Ndine ndaza musoro. Anyway, madzibaba Adam Pace. Ngandiye katingazononoka. Saka nhai sekuru ndo life here yamasarudza kurarama. Yekuti munoshanda gore rese mawana mari. Panzvimbo yekuti muchinjo life yenyu motanga ka business. Mari yese mopedzera kumasowe. Hamusikuona here kuti postori yacho yakutokupusisai. Ipapa muri kunorara kugomo so. Ndizvozvo. Tichandobhadhara $20 chete kuti mweya uzaruke. Padumboshawa padhuza apa. Tobenduka mangwane makuseni seni. Kubva isarenda. Endai. Muri mabatwa nematsotsi kudomboshawa ikoko munoti mamuchiitei nhai misekuru. Madzibaba. Handei kani musavateerera ava. Vanokurasisai kani zvido zvemudzimu unoera ka. Ngatifambei. Shaura henyu ka maidhona simudza dombo renyika tifambe. Maidhona simudza dombo renyika tifambe. Yesu. Kona Adam Pace chiko futi. Aizve, kona miwa maidhona mri pano. Kwa zvamusina kufeka na miwa nwangwari zvamboita seiko. Asi ndozvataura nemweya kani kuti garai paghetto penyu musina kusimira. Aiona kureketwa chidaruma Bridget. Kuribu umira mushe bakunze uko. Nyasi ndatono uri warume. Juna anaumira mushe bawe. Idi hui. Chiko na isekuru. Maidhona, shambo nyanyo famba sei na indi tana ngurire. Kwa inga ya dampesa wa satu rais kwa ndasa wani. Matumai. Imbo mire kakutora mchidaro kani mimi. Kuunza kuna kumira mushe uko. Ndika kaka mprofiti mtunguru kaka ndifudira kaka mzuguru. Kwa inde mkomoto na matira ikwe. Hapa kwa kutipinza mkembe wa masoja munochi sango chiri momo. Ayo ndaka kunyepezo taka iti waka. Aizwe. Kwa makadii kudeza mwe ya mtuwe na kakubatirai. Chirega indipinde mba ndiku tuwari reshe kupeke. Ndukuda shukupeke raba ini Bridget. Ukuzere yo utitabati wa masoja china matira mkembi yao. Wakatiti muda kuchetira shimbamba ira. Hata banzuri wa mabriju. Ipa papa kutuwara kunoka. Ndikita kuwadzi wa nyama zangu zizese. Tafakuno mbosho wa kono tsoka bagani. Anchado daba kuzo wa shino nzi maidona futi. Taka banzu wa shamari. Sekuru nda shindu. I'm very sorry. Chirega ndiku tuwari reshe kupeke ndoku isira ikana tii. Muburite chando mmiri. Ayo wabaregera mzuguru nuda tiba shangini. Uzi hapo tepu mzumira na wana mkomaka. Ndakarufungo tisakarume nda kutofaka inini. Dribo japoke kwa magumboba. Ndakafungo shomore achi gocha kuda iso. Nema chipira ayo hai. Ndofungo tishuwa nda kutoso fandiribe kujaba. Shiribo nditi raba inini. Imi madzibaba imi. Muna dzikama imi. Amuzere kuti nyama nguru ya yeka ngora. Imi madzibaba mkwanoku. Magadi kushuza masoja shama kutora mripa po mchigwa gwaza na asimanji.
Sekuru, saka ndokuita isei nini because murikuramba kupfeka. Murikuda isaka. Handisani ndafa baka zvangu muzukuru. Enda kwamagumbo bhuchari kunotengera kunyame homba ndiji. Pari penyame homba baka ndikudomuka papano. Ai. Hora haiti sekuru. Rega ndite sekudaro. Maidona makabaisa edampesika. Hehede. Kungoti betri unomanya. Mira unzwe ndine nyaya. Ukandipa chance, dino driver mshini wacho.